Muri yeZimbabwe fane nyaya yanetsa, nyaya iri kutenderera, nyaya yefalse news dzakapublishiwa nevanhu veZimbabwe about equipment yavari kunzi vari kunyepa kuti vakatenga paimpilo private hospital. Muri yeZimbabwe izvi zvanyatsa kudzikisira nyika yedu, nyika yeZimbabwe azoti kwatiri kuenda hapana. Uchiona uchikwanisa kupublisha false news, what more zvinhu zviri paground. Aiwa, muri yeZimbabwe sanokuti kana usati wasubscribe achibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochiona maupdates anokupa pana paZim News Live YTS. Saka muri yeZimbabwe pamazuva akapfuura pane picture rakatenderera government raiclaima kuti vakatenga equipment machine yemuhospital inonzi MRI inodetecta mabrain tumors. Saka picture iri rakazooneka kuti aiwa picture iri ndere nhema, picture iri rakaitwa photoshopping nekuti vanouya vachiposa vachiti a new state of the art MRI scan has been installed at the Mbilo Central Hospital in Bulawayo as a huge boost to health service delivery. Saka picture iri rinooneka kuti pane picture raragara riripo pasocial media and then rikazongophotoshopewa ndobva rapublishiwa muZimbabwe ichinzi aiwa equipment yatengwa neZimbabwe. Saka nyaya inobuda mupepa ichinzi the ZANU-PF administration's use of misleading image to booster its announcement of an MRI scan machine at Mpilo Hospital raises broader questions about the reliability of information by public authorities. Critics argue that such actions not only erode trust in the government but also underscore the need for greater accountability and verification process. Saka ndo nyaya iri kunetsa manje, iri kunzi kana government yacho yakukwanisa kupublisha news dzenhema, saka which means pane zvese zvichapostiwa kana pane zvese zvichapublishwa negovernment zvakutoda greater accountability and authentication neverification kuti vanyatsa kuoneka kuti zvinhu zvavari kutaura izvi ndezvechokwadi here. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi, nokuti nyaya yaratidza kuti yatovhundutsa nyangwe nevanhu vari kunzvimbo dzakapotudza dziri kudhuze nekuimpilo private hospital kuti vanoziva kuti facility iyi haiko asi vanoona panyuzi zvinzi yavako. Saka chimbotiudzai munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Muchilike, muchisubscribe notina on the bell icon. Rambochiona maupdates anokupa pana paZim News Live.